vanhu vocha vachitaura zvino vachiti aiwa mutungamiri wenyika avachikopera president wemain opposition vanelson chamisa nekuchiitiko chakaitika apa tinoona kuti vanovhizita aiwa the deceased the late war veteran Clive Mpambela. Ashpere mushe sarambira mashoko abuda sungwa kwaitiwa mu the news hoax ndibvo subscribe like utina on the bell icon tipina moni kwa mchinzi. President Emerson Mnangagwa is visited the bereaved family of the late war veterans ministry permanent secretary Clive Mpambela, a banker, economist and journalist who died in a road accident in Chivu on 25 July. Mnangagwa narrated to Hona's Mpambela's career history, profile and work ethic, saying he is a hero in his own right. He said he excelled in tasks assigned to him, hence he promoted him from being Minister of Finance, Director of Communication to Permanent Secretary. Mpambela, who hailed from Slovenia in Midlands Province, was also good sportsman, particularly in chess, where he played and led in local and international competitions. Tona picture ya mtungamiri wenyika aiwa aripo pa funeral. Sasa muri kuona picture iro riri vanhu vanouya vachirilira vachiti aiwa ndo zvinongoita Nelson Chamisa. Takuna vanesa kukopera zvinoitwa naNelson Chamisa vanoti aiwa ndiye wedu kana kuri kuopposition. Tona mutungamiri wenyikawo Idi Mnangagwa aripo achinyatso kumuona nevanhu vashaikirwa. Tizive mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechiitiko ichi. Pina comment section medu musangano subscribe like turn on the bell icon.